Soka zemtu gabiri wedochi vanhu vambuna ngapa mukaona chitori pano apa indikori jinda rani saka naizvozvo tira kuti varoiri maoko kuti vatende takatsvaka zvakare tikaona pavharo zvikoro kare kuti kune vamwe vana vari kuya kuzvikoro vasina hembe dzakaisonaka ndokubva tatendereka tikanoona zvikoro 14 tikabva tichitangai nemayunifomu 10-10 takanosvikotarisa vana tikaona ti pane 10-10 but donzo redu nderekuti zvo pa10 panopera gore timeke shuwa kuti paeach school pane vana 100 vakapfeka mayunifomu vakachena kuti chikoro chiite sei kuti chinzi chikoro tine imwe futi programu yatinati tiuye nayo mahedmas anotitaurira yekuti pachikoro choga choga pokwanisa kunge pachiwanikwa project inobatsira kuti chikoro chinge chichifamba zvakaita sei tinotenda DCC chairman wedu vafundukwa nebasa guru ravaita neutungamiriri hwavo zvinoratidza kuti vane chido semunhu akakurira munharaunda inotosimudzira kwavari kupawo kucommunity tozvitenda zvikuru tinosimudzawo dzidzo dzevanavo mwana akapfekawo zvakanaka anofungawo zvakanaka haazonyanya kuzokuzawo stress kuti hatidza nomwe munhu anenge akapfekawo yunifomu iye asina kana akapfeka yunifomu yakabvaka vana vakawanda vanoshayiwa kodzero dzavo dzedzidzo nekuda kwekushayiwa saka ndoda kungotenda chamenuandoa nechiitwo chavaita ichi bcause tatodzidzawo kuti sevana vanenge vakurira munharaunda tinofanira kubatsirawo vamwe vana vari